We are back again with yet another video. My name is Paddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe. Panapa Paddy Twice tinokunzira nyaya dzese dziri kuitika matuimano ose enyika nematuimano ose emasocial media. Tinokunzirai panapa. Ati hatokunzirai panapa hatiregi. Mana boys, pakaipa boys. Pakaipa. Ati mana pakaipa. Pane musikano anetsana. Queen Nadia boys. Yes, atetedza nyika yese boys. Boys. Ari mungomona mapicture acho mamwe andoisa. Mamwe picture acho. Boys. Akutoni nginga zake. Kutobudisa ke scene panze boys. Kabara. Ari kubudisa ke scene panze chichi. Bana. Varume watoona mavidhio nemapicture ekuru sabonyora hatukuziya apa boys bero boys vari kuti peji rake ngarivharwe vari kuti chichi but imimi tiudziwe mafungiro enyu michi mucomment section mafungiro enyu mucomment section tikumadana toda mafungiro enyu boys mucomment section to mother boys, don't forget to comment and like and subscribe. My name is Paddy Twice, Mr. Beast Zimbabwe. I'm signing out.